Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Mudaidzo wangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi Oneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya nenhau yekuvonga. Kuvonga ngokutenda nechiShona. Ndiri kuda kupa nhengo kana kuvonga kutenda vanhu mose muri kugamuchira unga izwi rangu parongedzero ino uye nekunzwa dzidziso idzo dzose dzangokaraira kana kuposhera pamuronga weYouTube channel yakanzi Masove Hupenya Narinhi uye paFacebook page yakanzi Rudzi Humambo. Saka nguri kuda kungopa nhengo kunemi mose muri kugamuchira mashoko edzidziso yechizaruro chomwoyo muchena ayo ngokazarurirwa maringe neumambo hutsvene uhwo hwava munesu uye zvizaruro zvinobatsira isu kwose kudai kugone kusvika pakunzwisisa zvido zvomusiki maringe nechiraramo chedu isu vanhu savana. Zvino namashoko angu okupa nhengo kana okuvonga unodudza Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba ose ngavakukomborere uko muri vazadzise zvishuvo zvemwoyo yako pane chinhu chime nechime chamunoshuva nokukumbira kudai Muponesi vakuzadzisire ngavakuzadzisire mumbiri youmambo. E, kuchadarikira mberi kuchidzidzisa zvizhinji nekupa zvizaruro zvizhinji e, zvichibva mudombo rechisimbiso sezvakunoreva dombo rechisimbiso ruzivo rezvido zvomusiki. E, chinonzi dombo ngonheyo kana hwaro. Chisimbiso ngoruzivo rezvido zvomusiki. Saka kana kuchidudza dombo rechisimbiso kuri kududza nheyo kana hwaro hweruzivo rezvido zvomusiki. Nechirunge English inonzi seal base. Saka dombo rechisimbiso kana kuchirireva muEnglish unodudza seal base. Saka ini senhume muumambo hutsvene nguri kudzidzisa vanhu zvinhu zviri maringe nenheyo yeruzivo rezvido zvomusiki. Kudai kana kwose kukagamuchira nekunzwisisa dzidziso iyi kunosvika pakubambana nekusevenza pamwe kuchisevenzesa zvipo zviri munesu zvinosakisa munesu savana hamuzowanikwa unonzi unoshaya. Chikonzero kana kukabambanidza zvipo zvedu zvose zvakokapuwa nomusiki muponesi Nyadenga Samasimba ose kunomisikidza umambo, kunomisikidza chinhu poshi chinokosha. E, chikonzero kubva pamusikiro muponesi vakasika vanhu vaine zvipo zvakasiyana siyana zviri muchidavado chazvo. Vamwe vakapuhwa zvipo zvinosakisa mupasi vanhu kuva nezvokudya nezvokunwa. Vamwe vakapuwa zvipo zvinosakisa mupasi vanhu kuva nezvokufuka nezvekupfeka. Vamwe vakapuhwa zvipo nomusiki kudai mupasi isu vanhu savana kuva nepokugara nepokurongedzera. Vamwe vakapuwa zvipo noMusiki kudai vagovere savana mupasi ruzivo namabasa. Vamwewo vakapuwa zvipo zvinodai zvibatsire savana kuwana zvokufambisa nezviunga. Zviunga ngomeshinari. Saka zvipo zvose izvozvozvo Muponesi vakapa isusu zviri bvekano kana zviine bvekano zvinosakisa chipo changana chikaseenza zvakanaka chine pachinobambana nechipo changana chichizobambanawo nechipo chauyo chichibambanawo nechipo chako zvichibva zvamisikidza chiraramo chakanaka chapachena. Zvinobva zvapupurira umambo husvene uye zvinobva zvamisikidza donzvo roumambo husvene mupasi. Chikonzero donzvo roumambo husvene mupasi ngorekudai vanhu vadzidze pachena, vanhu vasevenze pachena, vanhu vararame pachena. Zvinosakisa kudzidza pachena, kusevenza pachena nekurarama pachena kuvepo kana kubudirire. Kugona kubambana isusu savana murudo. Kana kobambana isusu savana murudo, kosevenzesa zvipo zvakokapuwa pamwe nembururu dzakokapuwa. Mbururu ngomanatural resources. Saka chinodikana pakurarama kwevanhu zvibereko zvinobva muzvipo zvedu zvichisevenza nembururu, manatural resources. Manatural resources kokapuva nomusiki pachena. Chikonzero musiki vaiva neruzivo uye pavakasika zvinhu zvose vachizosika munhu savana pokupedzisera vaizviziva uyu munhu uchava nechiraramo chake kubva pane izvi zvose zvangosika manatural resources aya. Saka kunofanira kusevenzesa manatural resources zvakanaka. Kunofanira kusevenzesa manatural resources iyaya neuchenjeri zvinosakisa munhu mume nomume unowana goverano yakaringana, unowana mugove unozivikana mukururamisira inonzi neumbeya ngoti. Ngoti ishoko reumbeya rinoreva mugove unozivikana mukururamisira. Saka munhu mume nomume unokodzerana nengoti, unokodzerana kuvana ngoti yake, kuvana mugove unozivikana mukururamisira. Mugove unozivikana mukururamisira unobvira pazvokudya. Munhu akawana zvokudya zvinoringana, munhu ukawana zvokupfeka zvinoringana, munhu ukawana pokugara pakakodzera, munhu ukawana ruzivo namabasa, munhu ukawana zvekufambisa nezvekusevenzesa midziyo yekusevenzesa zviunga mamachineries mamachines pabasa rimwe nerimwe raunenge uchisevenzesa kana richidikana rubatsiro kana kusevenzesa mamashinari. Saka zvinhu izvozvo zvinobva zvasakisa munhu mume nomume unobva amira panzvimbo yake ovamba kuvaka pakanangana naye. Chikonzero isusu vanhu ukangopona kubva mudumbu ramai vakodzerana vagamuchirwa nousvene mupasi vapart and parcel yenature. Saka unofanira kukura uchirerwa zvakanaka. Unofanira kuwana ruzivo rapachena. Unofanira kunzwisisa zviri muchipo chako mogona kuzosevenza kana kuzadzisa mabasa zviri maringe nechipo chiri mamuri. Saka kudzidza kuchinzi kunokosha. Chikonzero kudzidza kunosakisa munhu uve neruzivo rezvauri ugone kuzadzisa zvaunoreva. Saka murongedzero ino nemumuronga uno wedzidziso, channel ino ngowekudzidzisa vanhu nekudzidzisana zvekare kuchigoverana zvizaruro zvemwoyo muchena zvinosakisa isusu kose kusvike pakunzwisisa kuri chinhu poshi uye kunovaka muviri mumwe poshi woumambo. Saka kana kuri kureva isusu kose kuri nhengo dzeumambo hutsvene, pakufanira kudikanwa rudo rubambanidze isusu kose nhengo kumisikidze umambo hutsvene kuhupupure namabasa musimba guru rinoera. Zvino kana pane vaigamuchira kana kurumbira muronga uno wedzidziso, pane nguva yangokaraira kana kuposhera zvidzidzo zviri maringe nekuverenga nyorera guru rinoera rudo. Pane bhuku rangokanyora rinonzi Nyorera Guru Rinoera Rudo. Pane zvimwe zvikamu zvangokaisa kana kuposhera pamuronga uno. Mukagona kuzviverenga zvine chinhu chazvinokubatsira nacho zvekare zvinosakisa munzwisise kubva pamavambo umambo husvene huchiva mupasi nepakusungwa uko kwakazadzisa dhiabhori munyengeri achiiswa mugomba risina mugumo kuuya kwakazozadzisa umambo mupasi nezviri mudombo irori rechisimbiso chakuri kududza dombo rechisimbiso idzidziso yose iyoyi chikonzero dombo rechisimbiso sezvakoreva inheyo yeruzivo rezvido zvomusiki the seal base seal base ngopakazosengwa shoko rezvidzidzo vanhu kana pavaidzidza vachidudza syllabus isusu yakuri kusevenza neyakukapuhwa nomusiki mumwoyo muchena inonzi seal base ngodombo rechisimbiso zvinosakisa munhu ukava neruzivo nezvinhu zvose izvozvi zviri munheyo yeruzivo rezvido zvomusiki munobva masvika pazera kana parudaviro runosakisa mugone kusevenzera musiki muumambo huno. Saka pose pangoiposhera rongedzero mavideos ngoibva ngonyora chikamu nekuverenga. Kana kuri kureva chikamu neEnglish ngoyakunogona kududza season. Chikamu poshi ngokachinyora nguchiisa C. C ngo ari kumirira chikamu. Poshi ngo 1. Saka pose pamunoona pakanzi C1 kureva chikamu poshi neEnglish zvinogona kureva season 1. Pangoisa K, K ari kumirira kuverenga. Ngoibva ngoisa zviverengo zvacho pane kuverenga poshi panenge pana K1, kuverenga pira panenge pane K2 zvichienga kusvika pakuverenga mukume nhunha K30. Saka kana kosvika pa K30 kokabva kokombera chikamu ichocho poshi zvichireva chikamu poshi chine kuverenga kubva paposhi kusvika pamukume nhunha zvichireva chikamu sezvangoreva ngo season. Saka season 1 ine maepisode makuverenga iyoyo ngo yakunogona kududza episode. Saka season 1 ine maepisode kubva paepisode 1 kusvika paepisode 30 kwobva kwawambawo imwe season isusu kune kuchidudza chikamu. Saka iko zvino rongedzero ino yanguri kureva Ngo iri kuvamba chikamu chepira kuverenga poshi. Saka ya season 2 episode 1. Saka C1 C2 K1 ngo iri parongedzero inoyi. Chikonzero yavamba chikamu chepira kwakuverenga poshi. Pachikamu chekuvamba chikamu cheposhi chakazadzisa e, kuverenga kwacho maepisodes acho kubva ku1 kusvika ku30. Saka pana C1 pose munoona pana K1, K2 zvichienga kusvika kuK30 kobva kwawamba C1 K1 eh, kobva kwawamba C2 K1. Saka ngomafambiro anguri kuzadzisa muzvinyorwa zvemarongedzero zvemavhidhiyo anguri kuposhera pamuronga uno. Zvino kana muri kuda kunzwisisa zvizere pamusoro pepakokavamba napo e, dzidziso iyi, zvinokubatsira kana mukanzwisisa zvakoreva nezvazvo zvaC1 naK1. MaC nemaK mukanzwisisa mafambiro ayo, zvinokupa mukana wokusecha e, mafambiro aka akokazadzisa hurukuro dzedu nedzidziso dzedu zvaisakisa kana zvinogona kubatsira munzwisise pakokavambira nepakova nhasi. Musarasikirwe nezvimwe zvikamu zvedzidziso iyi yoUmambo hutsvene. Saka rimwe zano kana chimwe chinhu chingabatsira kudai kurege kurasana padzidziso ngochekudai munosubscribe chikumbiro munosubscribe pachannel iyoyi yakanzi e, Masowe Hupenya Narinhi zvinosakisa pose pangunoposhera e, rongedzero vhidhiyo inobva yakuzivisa ikoko e, pane chinhu chaiswa chisva muMasowe Hupenya Narinhi mobva makasira kuchivhura mochinzwa panouya chimwe zvekare munoziviswa. Chikonzero pamunosubscriber ngokutsigirana nemuronga uno munobva madzvanya e, dare riripo ipapo bhero rinosakisa muzoziviswa kana pane chinhu chisva chakunenge koisa kana chakunenge koposhera pamuronga uno wedzidziso. Chikonzero pachikamupira chino kwava kufamba kuchidudzira nekutsanangura zvakokanyora zviri munyorera guru rinoera rudo. Kuchabvira pagukumba rokuvamba rinonzi zadzisa shoko mashoko. Saka kuchazopa mukana roverengwa kwozokurukura pamusoro pezvaro zvichifamba zvakadaro. Asi kokamboriverengesa zvekare mukaringa pane rongedzero dzakokazadzisa dzakapfuura dzirimo imomu muchannel ino mumuronga muno muchitsvaga pakanzi kuverenga nyorera guru rinoera rudo muri imomo mumuronga wemasove hupenya narini munonzwa kuverenga kwakanaka panyorera irori zvinosakisa pakunenge kwokurukura mashoko iyaya zvinonge zvava kunzwisisika zvajeka uye zvinobva zvabatsira kuvangudza ruzivo mamuri kana pamanga muchinzwa kuverengwa kwebhuku iroro manga muine mubvunzo kana pane zvimwe zvinhu zvisina kujeka pakunenge kwokurukura kuchitsanangura nekuchidzidzisa zvinobva zvajekera imi. Buda zvose pachena zvinosakisa kwose kunopedzisira kwova neruzivo poshi uye kwova nerudaviro poshi uye kwova neshoko poshi rokudana nokubambana nokusevenza pamwe serudzi muumambo hutsvene. Ngunovonga nenguva iyoyi yakanaka yamapa imi muchigamuchira mashoko iyaya uye ngunoonga zvekare nekugamuchira kwose uko makazadzisa parongedzero dzose dzangoiposhera kubva pakuvamba kusvikira pari zvino. Muponesi vakukomborere mumbiri youmambo. Nhengo.